uyai muone zviri kuno taona vari muchisero kudai. Munokwadza munhu hama dzangu. Pano panze zvekumafu tichibuda tambozama kutarisisa muchemo chetichiona nditete zveshuwa wepedyo ngatisingafungire kuti ndiwe nyaya yerudai kutsiriridza muZimbabwe. Yemuroyi anonzi akawanikwa akadonha ari murusero rwake akabata muramba. Tisingazoziva kuti mazuva ano varoyi vemazuva ano vakudonha murusero vachibva vatodonha nerusero rwacho here, kana kuti vatinonzwa vaya kunze vakadonha unongomona iye chete pasina rusero. Haasi mabhidhiri aya kumuramba unozobvepiko? Amene pamwe upgrade yekuroya nayo yako mazuva ano sezvo zvinhu zviri kuchinja netekinoloji. Ko iro jira reredhi ava nemurambo uyo havasana manjuzera vari kumistakenwa sevaroya. Pamwe ndini ndoda ngodhipisa zvangu, but apa varoyi vese ka vanoroya nemuramba vaka ndo first time yangu vanzwa kuzvibhilivha nasazvibhilivha. Apa ndo patonzi tavharwa. Ameno inzwa izvo vanenge vachitaura Vatisingatozive kuputirwawo saka nhasi zvabuda pachena nemaziramba paizvondipowa ini zvamuona maiziramba kukura kudai so handina kana mukadzi handina kana mwana asi ini apa nhasi muziramba izvi zvabuda pachena wawo ndichiona chiitiko chochiiti zvabuda pachena hanzvadzi yangu inotorwadza mwananzvadzi zvinorwadza iwo ndowakaramba pandakaudza kuti handei kwasekuru musingagori vaizviramba vanoziwana kusaziva mwananzvadzi uyai muone zviri kuno taona vari muchisero kudai zvatishamisa zvikuru ende zvinosiririsa. Alright, imi muri ugama here nemhuri panapa? Ini handisi weugama, ndinonamata kuchechi kwandinonamata kwavakauya as a family vachitsanangurira. Zvosiririsa here izvi kana kuti zvinotyisa? Tsura yamaya zvakutaura izvi ishona chaicha here? Amen. Ndoona kunge zvinhu zvakaactwa izvi. Taisai mune mafesi evanhu kana maitiro evanhu. Amen. Ndine murume akafa panapa, saka amai ava vairamba. Takaenda kwasekuru kufunda gore akatipa hoko turu tikarovera kumusoro nokumakumbo. Amai ava nhasi kuma4 ndopavaonekwa amai ava vachirira panze sezizi. Tikabuda panze tikatiza nevana vangu. Nhasi ndopatashedzera vanhu vauya ndopavaona amai ava vari apa vachiita izvozva. Ndovakauraya arume wangu, ndovakauraya hanzvadzi yangu. Alright, mati makarovera hoko kumusoro nekumakumbo. Ndingade kuziva kuti makarovera kumusoro kumakumbo kweguva. Alright, ndandisina kunzwisisa zvakanaka. Alright. Kumbiri namusunda gori. Alright. Varovera kumusoro nekumakumbo. Alright. 4 kilo kwa mai ava ndopanga vachichema panze kunge zizi. Obva tabuda kutarisa. Ndobva tatiza tese nevana vangu, batashedzera vanhu vese vauya bva. Mtoto wangu kana ndichiwaona. Ground muna baba wakashayika. Baba wakashayika panapa ndi baba wangu. Alright. Ndofunga takatanga kufamba pamwe chete semhuri. Takaenda kwamadzimai avo. Vakatipatsana nguru kuti ndo zvakaitika wenyu padhuze chaiwo pedyo ndakuita izvi. Vakazviramba ndaudza tano handei kumwe ndaona nhamba idzi ndisekuru musunda gore vanoshanda vari kuzimuri paki handei tombonozama kuti batsiro tione kuti tikwanise kubatsirwa here. Ndofunga takaenda ikoko kwasekuru musunda gore hawana kana zvizhinji zvavakataura vakangokwanisa kutipa hoko mbiri dzavakanditi iwewe semwana uchanorowera 1 kumusoro kweguva nekumakumbo. Nofunga mufi achamuka achirwisa ega. Nofunga nhasi tazoshamisika amai vachitimutsa toyai muonewo zvatikuona papi pano panze zvekumafu tichibuda tambozama kutarisisa muchemo chetichiona nditete zveshuwa wepedyo ngatisingafungire kuti ndo vari kuita izvi. Asi ndakambowatsanangurira vachinditi uri mwana hapana chaunoziva paizvi.